Ini ndinoda kureururawo veduwee. Vanoda kutuka imbondimirirai. Ndainge ndakaroorwa nemurume wangu tikaita vana vedu 4. Murume was financially stable zvokuti tairarama zviri nani. Asi dambudziko aive abusive. Kanyaya kadoko doko kaizotopera ndarohwa senyoka yapinda mumba. And aiva nechihure. And aihura zvinodzimba veduwee. Ndakatombotanga ndichirwa nemagirlfriend ake asi ndakasvika pakuneta. Moyo wangu ndokusvika pakusviba and I had no feelings for him. Chombo chake chakanga chisingachamire mumba. Ndakazosvika pakunzwa nzara ndikaita misikanzwa and dated another guy. Since it was my first time, ndakabatwa ndisati ndambodii and I apologized and naiyewo akaapologiza kuti ndiye akakonzeresa ndidaro, but that was the end of our marriage. Ndakasimuka ndikabva pamurume ndega. I felt bad nazvo. Akabva ati, "Siya vana vangu, hapana chaunotora, hure remunhu." For sure I moved out empty handed. Nyangwe dai ndakati ndotora vana, hapana kwandaivaisa. Ndakazvigamuchira since ndirini ndakanga ndatadza. Zvino chinondirwadza, haandibvumidze kuona vana kana kuvapawo anything. Vana has been brainwashed and influenced kuti vandivenge, zvinova zvinhu zviri kundirwadza. First born akatondiudza kuti, "Mama, I hate you." Ndakamuti, "It's okay, but I will remain your mother." Hapana chichashanduka ipapo. And life yandairaramiswa nababa vavo, hapana chavanga vasingazive because vakange vatokura. Hapana chinorwadza sekurambwa nevana vawakatakura ma9 months veduwee. Handina kana peace. Zvinhu zvangu hapana kana chinofamba. Hama dzangu dzese neglected me. Kana kuti ndiite boyfriend haigari, mahit and run chete. I'm living a lonely life. Sometimes ndinombofunga kupfuudza upenyu hwangu hangu. Ndatambura veduwee. Ehe, I'm working zvangu, but mufaro hapana. Vanewo mazano, help me please. Murume akatoroora mumwe mukadzi ende vana vaye, they are now coming back to me one by one vachitaura nhunha dzavo, and ndinongovati, "Garai zvakanaka naamai venyu nababa venyu, handitauri anything bad." Saka vedu, ndibatsirewo kuti ndoitawo sei nesituation yakadai. Thanks kune vachabatsira.